Welcome back guys. Nasi tiri pa lesson number 4 patiri kudzidzisana inonzi introduction to chart patterns. Pa lesson number 3 takaita introduction ku ma candlestick patterns anditi saka nasi tapa ma chart patterns. Kuni vachangotanga kutibata nhasi pa this video. Panapa tikuita zvekudzidzisana forex trading for free anditika. Saka make sure kuti matangira ku lesson number 1 muchikwidza kusvika kwazvinoperera muve neruzivo panyaya dze forex trading. Saka make sure maita sei mubaya subscribe button, maisa like, ma comment awo anditika ma comments akatikoshera nema likes akatikoshera singaiti anotipa power anotimotivate kuti tirambe tichita sei tichidonedza mamwe videos plus zvinoratidza kuti tiri kushanda zvinooneka plus zvinopusha ma videos edu kune ma viewers manyowana anditika. Saka nganozosherawo ma family and friends. Saka nasa titoita sei asida kutamisa time semazuva ese anditika. Kana tara ma chart patterns tutaura isusu kuti market yedu inenge yakadai sezvakaitika panapa nditi ndo inenge chinzi market structure, but mukadota pa structure pachona tine ma patterns airi kudraw anditika ndo atoda kustudy kuti anorevei uye kana aitika chii chinobva chaitika anditika. Saka toda unotanga ni ma pattern edu. Pattern number 1 pattern number 1 out of 11 ma chart patterns andita sei andauya nawo nhasi anditi. Right, first inonzi head and shoulder ndo mamira inenge yakaita anditika. Pa structure takati market kana iri mu uptrend ino create chi higher high higher low higher high anditi. Saka pa head and shoulder market yedu inenge yakwira kusvika padenga pa highest point yakuchifanwa ku reverse anditika. Saka ino create higher high yobva ya create higher low yobva yano create higher high. Pakudzoka inodzoka pa same area pane chi higher low yobva yachidzokera mudenga ainono pwanye ku higher high kwedu inobva yagumira pachi pambogumira imwe higher high ye previous ish market yedu bva ita sei yobva yadzika anditika. Saka mumiriro inenge yakaita manje head and shoulder yedu unenge wakadauso kana taku forex ndo iyi yamuri kuona apa yekuti tini panapa tobva taita panapa apa ani maiona ka muiona kai right ndo inonzi chi head and shoulder, but head and shoulder ishi andimuona kuti yakatarisa pasi ka right ndo ishi iri pa number chi pa number 2 inenge yakunzi inverse head and shoulder. Inverse head and shoulder yangofana nemunhu aita sei aisa makumbo mudenga musoro pasi tukuti bendekete musoro bendekete anditika. Saka kana wakamira zviri straight inenge chinzi head and shoulder, kana wasunama manje inenge yakunzi chi inverse head and shoulder. Ndochi head and shoulder yedu ishi yatikuona chi panapa inverse head and shoulder. Tauchinotsvaga chi head and shoulder yedu chaiyo yataita sei yatajaira ndiyo ishi yatakuona apa anditika. Ishi ya head and shoulder yedu yakamira zvakanaka anditi. Right, takuenda pa number chi pa number 3 since tatorwa 2 machi ma patterns. Tichanowana inonzi double top anditi. Double top yakafanana na M weku ma ABCDE ma alphabetical letters kwekwe anditika inenge yakanyora nge M. Then tinobva taita double bottom ndi W anditika kuma alphabet kwedu kwekwe. Saka pa ma charts pedu inenge yakamira yakadai. Uyu ndi M anditika ta uyu asvika apa.
andimboona ka right takuchinotsvaga chi w wedu w pattern anditika right w pattern wedu ndofunga murungu muona panapa osho pattern yedu yabva yaita sei yabva yabuda zvakanaka handitika saka sofa tatorwa mapatterns mangani 4 tati head and shoulder tobva taisunamisa yobva yaita inverts head and shoulder tobva taisa chi double top pattern m tobva tamupidigura obva tipa double bottom w handitika tapa 4 right ngatifambei zvedu mbichana mbichana tunoita sei tinosvika takuchiuya pa number 5 tine inonzi triple top handitika triple top yakafanana ne double bottom but inenge yani imwe top yechi 3 handitika kana tinenge yani imwe low yechi 3 tine triple top ne triple bottom handitika saka inoita ngerokugadzira m but inodzoka futi yobva yati parimwe gumbo rechi 3 kana tinoita ngerokugadzira w yobva yadzoka yobva yati parimwe gumbo rechi 3 kumachatsi kwedu ringatiitsvage tono tine 1 here irapa iyi handitika right market yedu yakatipa gumbo number 1 yobva yakwira mudenga handiti yobva yadzoka ichitipa gumbo number 2 yobva yakwira mudenga yobva yadzoka ichitipa gumbo number 3 handiti yobva yaita sei yobva yakwira mudenga saka inenge ichinzi chi triple bottom handitika tine mabottom edu ari panzvimbo 1 pasame area ishi handitika tine bottom number 1 bottom number 2 bottom number 3 handitika right same as kudenga rege titsvage padenga pane triple top tiwane kubatsirika right irapa andimuona panapa market yakatipa push number 1 yobva yadzika handiti push number 2 yobva yadzika yobva yadzoka final push number 3 yobva yachiita sei yobva yachidzika ende tasaimoni kwayakazonodzika kusvika uko handitika right triple top matops edu ari pasame area handitika aya mabasics emachart patterns right rege tiende pane inonzi falling wedge handiti falling wedge market inenge ichigadzira structure ichidzika handitika saka mumiriro inenge yakaita falling wedge ndewe kuti inenge yakadai ndo miriro inenge yakaita falling wedge yedu handitika market inenge ichigadzira structure ichienda pasi but ichiita kakapateni kakadai aka handitika
saka pama advanced forex trading chart patterns ndopataenda kudzidzisana kuti anorevei. Anditika tikaona mbaya yagadzirwa toziva kuti market iri kuda kuitei. Nhasi tombodzidza mabasics, anditi mabasics ekuti munhu wese patichapedza kuita video redu number 5 rema trend lines fanika ndadraw haya kuti unomadrowa sei. Unenge ufanira kuenda pachart pako unopractice kuita sei kumadrowa. Unofanira kunge uchiona mapattern uchiti wakatovhura kudai so usati watodrowa unenge uchiona chi mapatterns kuti famba so famba so famba so famba so famba so. Anditika right. Regaiti tiende pane imwe pattern. Next pattern yedu i rising wedge. Anomuona ku forex zvinhu zvacho zvangoda kufanana handiti. Saka nenga ari ma opposite. Chimwe kana chiri chi rising wedge takunoita chi falling wedge, kana chimwe chiri chi double bottom takunoita chi double top. Handitika zvichienda zvakadaro. Saka pataita falling wedge iko zvino zvitakunoita inonzi chi rising wedge. Saka rising wedge yedu pamacharts inenge yakamira yakadai. Ishi ndo rising wedge yedu. Handitika right. Saka tati falling wedge kunoko uko, then i rising wedge. Rising wedge inoitika kana tiri mu uptrend, market yedu iri mu buy. Then falling wedge inoitika mu downtrend kana market yedu iri mu sell. Handitika right. Pabatisise ipapo. Takuenda pa next pattern inonzi flag. Pattern redu atoda sase atoda kunoita iko zvinozve inonzi flag. Pa chart pedu inenge ramira rakadai. Right. Ndo iri ndochi flag redu. Saka ringe chinzi flag panyaya kuti ringe rine pole then ine flag. Handitika saka tine two types dzema flag. Tine flag rinowanika market painenge iri pa sell, fanike iri iringe chinzi bearish flag. Handitika market inenge ichitrenda ichienda pasi inotigadzira bearish flag. Then kana market ichibaya inotigadzira inonzi chi bullish flag. Rega ndiri tsvage iri rirapa iri. Handitika saka market yedu itigadzira chi this beautiful flag. Flag yacho inenge yakanaka, inenge ichitoita kunge flag yeZimbabwe. Saka tinenge tine pole. Handiti tokataita chi mureza wedu. Handitika chinenge chakafanana na letter F kuma A B C D E F. Letter F. F as in like F for motion sapakuti fuck. Handitika saka fuck this market. Letter F. Right. Tapabatisisa ipapo inonzi chi bullish flag. Inoitika market inenge tase ichibaya inenge iri mu uptrend. Handitika kune vakaona video redu remachi ma market structure, ma basics achona takataura nezve uptrend buy, handitika downtrend sell, ne yatikati sideways inogona kunzi consolidation. Handitika right. Saka uptrend tine chi bullish flag, downtrend tine bearish flag. Handitika right. Mwari denga chititira zvakanaka. Ngatiende pa next chi pattern. Next pattern tinanonzo ma pennant. Handiti kana kuti ma triangle. Pennant kana kuti chi triangle. Right. Tine two types dzema pennant. Nokuti akada kufanana nema flag. Handitika pennant yemu uptrend inonzi bullish pennant. Pennant yemu downtrend inonzi chi bearish pennant. Handitika right. Rigati matsvage kuchat kwedu tikuratidze zvanenge akaita sei akaita.
right taivona handitika ndiyo iyi ishi handimaivona ka inenge yakaita kunge ka triangle kudai ukadraw chi malines ako zvakanaka iyi ndechi bullish market iri kuita sei iri kubhaya handimaona right rege titsvage yemuseo right ndo zvinenge zvakaita chi bearish pennant yedu izvi handitika right ibva maibata moita sei moibatisisa takuenda pa last inonzi consolidation kana kuti sideways handitika right kunonga sati vaita subscribe gara maita sei masubscribe nekuti subscribe yenyu yakatikoshera ne like ne comment. Don't forget to share to your family and friends handitika right saka toda kuenda kunotsvaga consolidation pama charts tikuratidze zvainenge yakaita right izvi ndo zvinenge zvakaita chi consolidation yedu iyi consolidation yemu uptrend handiti market inogadzira sort of like range yainenge ichingotambira iri isati yakontinue kuenda mudenga kana kuenda pasi saka patiri kuti iri kuconsolidate ka inenge ine zvainenge ichiita saka patiri kuuya manje tichigadzira mavideos emachi advanced forex trading ipapo tengeta kuita tichidipisa manje makunzwisisa kuti market pairi kutamba ichidai iri kuzviitirei handitika saka iyi iconsolidation yemu uptrend market andimugona kuti iri pabuy iri kukwira mudenga iri kuconsolidate ichita sei ichita zvairi kuita then tine consolidation yemuseo handitika right ndiyo iyi yamuri kuona apa market yasela iri kudzika yotanga kutamba panzvimbo 1 ichirenja ichiita zvainenge ichiita yobva izokontinue ta sei kusela saka pamavideos atichagadzira ema advanced make sure kuti uchamaona wapedza chi mavideos ema basics nekuti ukatangira kuma advanced usina kuona mabasics zvinogona zokuti inetsei pakuunderstanda nekuti tichange takunyatsotaura zvebasa manje takuita tichiita sei tichidipisa handitika saka make sure kuti matora mukana unomaona chi mavideos anaya handitika forex trading course yedu yepazimba yeshona nekuti makaitora for granted handiti pana patikuita for free muchaibhadhariswa mastreets kune vakatomirira basa iroro rekuita sei rekubhadharisa vanhu vasingateereri handitika ngatisangane pavideo rinoteera ratichange tichidzidzisana about matrend lines handitika anonzi matrend lines ndo aya atanga tichidrowa apa patanga tichigadzira machart patterns edu handitika aya ndo anonzi matrend lines saka tichama explainer nekudzidzisana kuti unomadrowa sei saka ngatiite sei ngatisangane pavideo rinoteera.